mukomana anonzi Sengezo Tshabangu anozikanwa nenyika yese kuti aiwa ndiye munhu asikati kana kutomboonekwa nevanhu nokuti vanoziva hunhu hwake aiwa nekudhisapoinda kwakaita vanhu ava mugore rapfuura aiwa nekutanga kwegore rinori achionekwa aiwa achibvisa aiwa krimu kana kuti mavhotsi akanga aiswa nevanhu vachiti aiwa nyika yedu yochinaka. Anopinda muzara nhasi achitaura mashoko auya akabata vanhu akambowa vanhu. Sandapinda mashoko anomuda togwana Sengezo Tshabangu noti bosubscribe like turn on the bell icon. Timira paendo pake kan Senator Sengezo Tshabangu anoposta picture ramukuona iro aiwa vachibuda mbali apendo onyera chiti the ball is in our hands, we will make sure that we drive the opposition back to its glory days where everything was done transparently in the eyes of the masses. Nothing will deter us from achieving that super goal. We will also fish out all negative elements unless if they shape up. Do mashoko anotoka pana vana Sengezo Tshabangu patiri kuona Sengezo Tshabangu ari kuti arikuda kuisa aiwa transparency with the party Citizen Coalition for Change, but iye panguva inoyi anoonekwa aiwa achirova mashiri dues, muchiona achikwanisa kutora mari yemapolitical parties according to the Finance Act aiwa from Nelson Chamisa anozikanwa kuti is the one who contested pama 2023 elections, but aiwa anouya achimatora mafunds iwawo zvisiri transparent. Muchiona vakomana washman vachivharwa kunze. All these things ari kuzviita, but anenge achiclaima vamwe kuti aiwa tinoda kudzosera transparency tichibvisa aiwa kujuta kana corruption yakanga iri nevanhu vanoclaima chero naNelson Chamisa vainvovoma mashiri dues pamwe chete nekutrika nekubraiba vanhu. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko ake. Ationa kuti Sengezo Tshabangu aiwa mukomana uyu people they never havachatomuteereri, havachatomutolerate. Ndokuti vanoziva kuti aiwa is just a puppet with the ZANU-PF. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Reakomment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.